Ndau dzechirungwa naFarai Marumani. Mutungamiriri wenyika nezvemunyori mukuru mudare reparamende Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa vanokurudzira vechidiki kuti ngavange vachitevedzera chinyakare chavo uye nekuvandudza nyika yeZimbabwe. Mumwe muzvinabhizimusi wekunzvimbo yekuhwange kunonzi kuLubangwe vanoitwa ivo muzvina Mr. Mutepa vanokurudzira zvizvarwa zveZimbabwe nevari kukura kuti ngavarekedze zvemutoriro vambofamba vaone nzvimbo dzakaita seLanyula Cultural Village uko kwavanenge vachifunda zvakasiyana siyana maererano nepasi chigare. Zvichakadaro kuLanyula Cultural Village inokoka vana gwenyambira kuti vange vachiuya vachisvika panzvimbo yakaita sepano vachiridza mbira nehosho nengoma iri nzira yekuchengetedza chinyakare chedu chakaitwa kare. Kuchipedzanawo inoi misoro yadzo zvakare. Mutungamiriri wenyika hari yezvemunyori mukuru mudare reparamende Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa vanokurudzira vechidiki kuti ngavafambe kunzvimbo dzakaita seLanyula Cultural Village kuLubangwe uko kwavanofundiswa mapasi chigare nemumwe mutungamiriri anoona nezvekurudzwa kwevechidiki vanoitwa Mr. Mutepa kuLanyula Cultural Village Center kuti ngavange vachikoshesa zviito zvedu zvenyika yeZimbabwe. Huku ndiko kupera kwenhau dzino.